Ati zita lako nonzani? Zita rangu nonzi Bulleti kana kuti tawedzerwa mapolisa but rebasha ndo Bulleti. Zichirei? Zichirei? Bulleti. Bulleti ndo zita rangu rebasha iroro rakaitira kuti ndozvati nonzi Bulleti because pandopinda pega pega ndoita zvinhu zvakatowandei. Ndoita makomedi, ndoita madhirama, ndoita mamedi, ndoita madhanzi. Saka zvakatowandei izvo. Ndiwo munhu anogona kutambisa futi kana nzewe unogona kutorova majaivha. Alright. Iko futi kana dumbu chairo chairo rinogona kutorova futi majaivha. Zvinowanikwa futi ikoko. Alright. Dzosera. Rono kudzoka futi. Ndobva taribudisa futi rakakurisa. Alright. Chete, pane zvimwe. Zvakawanda futi ndogona kutomira kana ndakadai. Alright. Ndobva kuzaka. Alright. Ndoko wakakurira. Ndokumba kwangu ikoko ndakakurira kuchirezi. Koi zvimakomedi wakazvitanga rini? Akazvitanga kudhara ndofunga 8 years. Oh, kusvika izvezvi. Waitirako? Ndaitira kuchirezi ndotendera Okay, kukapito wakatanga ukaridza rini? Kapito handitokaridze because handina kapito kacho. Kaka unenge uchiridza kana uchiita zvaunenge uchiita? Zvatinziita ndinizve zitongobuda pandiri papa. Akasikapito here unenge uchiridza? Hakuna type yepito yakadai. Sakai? Pito inooneka kana uchiiridza unenge wakaibata. Samwana anogona kurira futi. Kana iwe unogona kurira. Unomuridza sei? Unomuridza sei? Ridza to. Oh. Kusvika here baba. Iwe! Uri boy iwewe. Iwe. Une mukadzi kana une mahure. Eka ndokapito kati kutaura. Hakuna zvakadaro. Ko kuhukura kana hukure? Unohukure here? Hausi kuhukura. Ndokuhukure here? Yeah, but all right, kumbira ufundi. Kose usingagona kuita zvinhu zvako wakashama. So usingagona kuridza wakashama. Obviously nyange uchaona macheso chaite ukamutishama uchiridza gitara hapo. Anitadzane kuridza gitara. Iyo tikuta kuti tambo kuti iyo ridza pito yako iyoyo wakashama wazvitadza. Handite izvozvo. Because unozoti airire. Because sound yako iri kubuda nemukanwa. Hakuna zvakadaro mumukanwa wabude sound yemukanwa wabuda mukanwa. Chete ndo sound yemukanwa iyo. Kwete kuti zvakasiyana. But uona taura nayo wakashama. Taura nayo wakashama. Zvakangofanana nekuti iwe ndogona kudza kuti iwe chishama wako muromo ra. Wabva ndakuyako mangwana unozvitaura. Saka ndosati kuti sound yako iri kubuda neyo. Hakuna zvakadaro. Saka iri kubva kupi sound yako? Iri kubva kupi? Pese. Oh. Ndadai zvichita wagona kuyochitenda panobva sound pandabata pacho. Mukanwa. Wazoti nobva papo. Iri kubva nemukanwa. Kuna mukanwa. Alright. Saka izvo zvamanje unenge uchiactira uri kupi? Ndichingowawa sindachigara kudize extension. Alright. Saka zvekukubhadhara kana kuti hapana? Apo neapo kuti ndisitire. Mafanzi ari kubuditsa mari, asi kubuditsa mari? Vanobudisawo zvavo vamwe. Alright. Saka chinhu chinonyanyota kuti upiwe mari ndechipi chekuti wakaita vanhu vanonakirwa? Taurisa bhutsu kana kudya mabhodhoro. Mabhodhoro unodya? Saka wadya bhodhoro unopiwa mari? Kudya bhodhoro iwe waridya ndoda kubhadhara. Kana kuti asei futi? Kana kutora kondomu ndobva ndaibaira mhino ndoribudisa kumuromo ndoribata kumuromo nokunzi ndorigadzisa kudai. Oh, unoripinza sei? Ndoribaira ipapa parobva ratopinda. Robva ratonobuda newe. Mai atidi zokuzozita zvokuti uzopedzera wakutengwa kutifira panapa. Unogona kuzotifira. Akufana ndokwanisa. Hati kubhadhare kuti utifire. Aukrare.
tautyisa mabhodhoro. Takatombonzi nevamwe vanhu vari vai tichafa but natemapori tichingowati mabhodhoro acho arisatambudza. Kukati yako inonzi chikwe? Inonzi potato cut. Potato wacho ubuda pa. Ukatora potato ukaricheka ukatora chepakati chacho chakadai. Okay. Chitudza ka ne microphone yako. Chitudza ka kuti kati yako inonzi potato ne microphone. Okay. Zviriko. Bullet style. Tamba borodhi uchiridza kauyu kakwa. Ridza gitari kauchitamba. Bafanza rakada kuona. Gitari ngaririre uchirwa jive. Boa.